Maswera sei? Namaskara, namaskara. Pane munhu Hawa, vanhu. umbirongara zvangu. Namaskara, pia. Taswera hangu maswera here. Naro zuva. Kuri kupisa nditomboti ndimbozorora zvangu. Kudya? Aiwa kana ice cream inoedzwa munhu here naye. Tangoti pamwe nozoti vanonyema. Kana maita basa. Naro zuva here. Kwapisa usingaiti. Kwapisa, but izveni nhasi kwamboita makore pamwe kunonaya. Yeah, but it's humid. Kukupisira mumakore. Yeah. Kuri kupisa zveshuwa. Yeah. Muri sei mutaundi? Zvinhu zviri kudhura. Zveshuwa. Hambozviziva kuti vazhinji vedu tiri tinozviitira. Muri civil servant. Okay. Kushanda apo pauya. Public service. Tonaka portfolio ka. Uri nemakombiyuta. All right. That's good. Nayo hondo yekuukraine. Uri kumbotiko? Zvekuukraine nandimbozviteerereni. Ndiwanzoteerera news zvekudaro. Are you married? Handisandororwa. Time is taking its course, but you know. No, ndangoyozongozorora. Zorora zvenyu? Kwapisa. Alright. Ndakatofirwawo nemukadzi manje. Mafirwa nemukadzi? Mukadzi wangu akashaya. Shame, very sorry. 3 years. Sorry, Shame. Kuda kwaMwari. Yeah. Asi ko ring, chine ring. Ndiye memories. Saka vanhu vanosiyana ka. Vamwe vanobva vatobvisa. Vamwe vanochinja chigunwe, vanoisa chesingle ichi. Hana angoti kungoramba ndichimurangarira. Saka maimuda mudzimai wenyu zvenyu. Mukurorwawo ri. Ndisati ndatomboziva ini. Ndine vana 4. At least manga mambofambawo nebhora zviri nani. Mienzane nesu da kuzotanga kuti 1. You know. Akutoenda? Kana ndinombozorora hangu. It's fine, we can talk zvedu. We can talk. Ungoshaya manje isusu kuda kuti utsvage munhu anokuda nevana 4 vako haumbomuwana. Kana mune musina kumbonyatsotsvaga. Vakadzi vakadzi havana problem. Kuri kunzipa papa mungandide here ndikakuudza kuti ndine vana 4. Kana tangowirirana vanhu vanowirirana. Manje vanhu vati une vana vako. Inini handina mwana chichi chakauraya mukadzi wako ndochiziva. Unonzwa vanhu vachitaura zvinhu zvakawanda. Yeah, izvozvo hazvo. It's true, but vanhu vanongotaurirana ka. Ungazorambe. Ungarambe munhu watombomuwana. Munetsa vanhu mazuva ano. But vanoramba. Wadi munhu ari married. Munhu anga ambori married. Inini I wouldn't mind zvangu. I wouldn't mind. Yes, many. Makadini. Sure, I mean. Mush. Hapana zangu kuzorora. Kokubasa. Ngoti lunch. Baba mina kwende baba. Ngozigara so. Kushanda na. Ndiri palunch kubasa. Kuti kumhanya kumba kunewe. Saka munoita zvekutogara muri makangobatana batana. Amen. Tinogara tese satisfied space iri pakati. Muzivani? Ndozivawo zvangu zvekubasa. Saka handeka kumba. Mambotana sisi. Muri married? Unonga uchiniti mukadzi wava akashaya. Motavana mukadzi. Mambotana navero. Watakufonera vachiti hanzi mugotenga muriwo na mababa. Baba, ina muzi serious munoziva. Asi mauzi wanzi vakafa. Vangu vachitondipimba ini. Vachitoti ring yave nayo ndeye remembrance. Vatavana mukadzi. Ende varume vemazuva ano soka. Kujolo muri kuinyanya.
ngauti ndowaziva ndangoti ndiwo kubasa but hatishande nawo like same office. Hamunyari. Handiikumboko. Mamene munongouyawo munotaura ndikuuya. Bamukuru. Chiko manzinasisi kuri kudiwa muriwo kumba imuri busy kuita zvevasikana mupaki. Muri kuzviitirei? Kweko muchingoda kuita ndinindi. Manje mukada kutarisa ndonozvitaura kumba. Ndonovaudza. Handei hanzi mutenge muriwo. Handei. Munosvika muchitaura. Hambai handivazive. Munozivana mutoshandi mese nemunhu. Ndimutore picture here sisi ndikuvaratidza vanovaziva vanhu vese munoshanda navo. Ndimutore picture navo vangouya vazogarawo. Asi mamboti munoshanda mese hamunyare nema. Nema dzeiko. Muchinyepero tatsvimbo mamukuru makaita sehandei kumba.